Iri weekend kudai vanhu vanoda kumbotwasanudzaka nyama nekufara. Nhasi uno tiri kukupai album launch yeCounselling Boys. Muchaonawo katumari twatabvisawo kuti kavakomana ava vange vachienda mberi. Ikurudziro yedu mhuri yeZimbabwe, kana paine anonzwawo zvakare kuda kupa vakomana ivava masenzika ekuti vasvike kure, aiwa tibatei panhamba dzedu dziri pamusoro idzo. Counselling Boys nhasi uno valoncha second album yavo inonzi Gumaidova. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Motiregerera kamuri yeZimbabwe, panga pasina light rakanaka. Hatina kunge taziva kuti patiri kuitira chiitiko ichi pachange pasina light, naizvozvo poor picture quality. Motiregerera pamusoroi. Ndingati handisi kuda hangu kuti ndinge ndichiwesta nguva yenyu, nekuti zuva ranhasi izuva remafaro uyezve izuva rekuti vakomana vepanyanga pavange vachiloncha album ravo. Chandingangoda kukuzivisai hama dzinodikanwa ndechekuti mazuva iwayo ndichiri kushandira ZBC handichisiko. Ndakasvika ndikaona vakomana ava vachiridza mabanjo. Zvadaro ndobva ndazoona zvakakodzera kuti chikwata ichi chinge chichiwana support. Naizvozvo Prophet W Magaya vakazokwanisa kupawo chikwata ichochi music instruments. Zvadaro after about 5 years taona vakomana vasiri kurekodha, ndakazodzokera kunyanga ndikanovabvunza kuti vakomana mapapi, vakati aiwa zvakatiomei. Naizvozvo ndakazoya navo muguta reHarare ndokutanga kurekodha first album yavo last year. Asi chandinoda kutenda zvikuru ndechekuti hongu vaMagaya vakapa vakomana mainstruments ndokubva vangovasiya vakadaro. Takazoenderawo mberi nekuedza kubatsira. Ndoda kutenda zvikuru sei vanhu vakazopindirawo kuti vakwanise kunge vachiyamura vakomana ivava. Tine vanonzi Dr. Marisa, sandaona kuti vari papi. Dr. ivavo ndingati pari zvino ndivo vari kumhanya nechikwata. Ndakavaudza kuti chikwata chakuita chichindiremera, ndaita mudoko, saka can you please take over. Ndivo vari nechikwata pari zvino vari kusapota vakomana. Tine vamwe zvakare vakuru vanonzi vambofana vanogadzira matopstones. Ndofunga kana makambona topstone raPaul Matavire ndiwo vakagadzira, raComrade Chinks, raLeonard Dembo. Vaimbi vakawanda vakagadzirirwa matopstones. Ivavo zvakare vakuru vari kuita vachicheukawo vakomana ivavava. Nhasi uno vakomana veCounselling Boys vari kuloncha second album ravo. Chandinongoda kutaura chete ndechekuti makorokoto makuru vakomana mazviita, uyezve mukaramba makadaro muchasvika kure. Vachazodawo zvakare kunge vachiona mimhanzi yevakomana ivavava. Munokwanisa kutarisa paDrumas Media. Ndosaka tichiti Drumas Media taking you to another level. Ndatenda hangu. Right now regai tichedze vakomana vatakamirira naika vambotipa 1 kamwe chete naika tozokudzai zvinotevera naika. Ngatiise maoko uko. Hanzi album rinonzi Gumaidova. Saka pari zvino regai ndishedze Danmo dzedze nechikwata vambotipa kamwe chete naika.
ndichiti mudhara ndisati ndavanembanemana ndichirijaya chavechizvana nhasi ndoziwa mudhara kudhara kwakatangira kudhara bvunza madhara ndaimboudzavo vamwe ndichiti mudhara ndisati ndavanembanemana ndichirijaya chavechizvana nhasi ndoziwa mudhara kudhara vakatangira kudhara bvunza madhara uriko here uko simusimudza mavoko mudekato muriko here wauya kuguma idowa mahoko mudeka wauya kuguma idowa simudza mahoko chimbonsa wauya kuzomutsapota counseling boys chiboweva tione mwana nyanga muriko here muri runemeterwa titemanyemwene zvekutanga ndinokukwazisai muzita ramambo jesu makadii mose mose naye ndichitenda mose makwanisa kuziya dzimba dzenyu kuti muzoya kusapota mwana nyanga tani muhodzedze nechikwata checounseling boys ndinokutendai mose naye ndichitenda zvekare wakuru vari kutisapota watiri kufamba nawo iye zvino vamboya vachitaura mukoma Andrew nezamba aiwa manzo zvavanga vachitsanangura tiri pamwe chete naye tinavo zvekare muchaziviswa ana Dr. Marisa vanga vachitaurwa nevamwe vakaita sana tindaimbofana musaona vachidai nekunooneka vachidai nekunokupai zvatinazvo zuva ranhasi tine new album ratinaro rinonzi Gumai Dova album iri rine 7 matracks ari papa saka tichakupakurira zvishoma kuti mumboza kuti zvakamira sei muriko here yemira vari kufamba nemira wachizviona pamira wakamira pamira vanava isongwe inonzi mira muchanzwa kusanangura kwainoita imo muzvikoro imomo iri kuyambira handiti chikoro ndaiwana ndave nayo iyo tsvagiridzo yangu sevana vatiza mugumbo ivo vari pachikoro ndaiwana ndave nayo nekuda kwegirasi roita kuti utadze kudzidza nokuti uchazviona sekunge vakanaka kupinda dzidzo nekuda kwebesi pautano roita kuti utize mukumbo nokuti uchazviona sekunge zvakakosha kupinda dzidzo kufamba nemira wachizviona pamira wakamira pamira wanava
wakafamba nemira wachizviona pamira wakamira pamira wanavawa mira iwe samwari wapengesa mwana mira iwe samwari wapengesa mwana mira iwe ndikudze wakurodza mwana mira iwe ndikudze wakurodza mwana ngongava kupigwa noenda ari kuvamba nemira achizviona pamira iye akamira pamira mwana uyo
zvandira kuita panapa tira kuti tivhurire damba refu redu iri naika. So ndichadaiso ndichatanga na Dr. Marisa ndobva ndabatisa mukoma batai zvekare. Right, regai nditange na Dr. Marisa ndinzwe kuti varora kutenga mari CD iri. Regai tivanze kuti varora kutenga mari. Vazhinji vasingazive Dr. Marisa ndo vanobatsira vaimbi vazhinji kusanganisira isuwo futi wamuri kuona ndiri panapa. Zviri kubva kuna Dr. Marisa ndiwo vakabatsira vakomana avo zvekare kuti vasvike pakunorekodha damba refu ravo. Ana baba Ashero mukanzwa vachiti Dr. Marisa, Dr. Marisa, ndo vacho Dr. Marisa. Ana Tendai Dembo vana va the late musoro wenyoka Dembo ndo vari kubatsira zvekare. Saka regai tinzwe kuti Dr. vari kuti kudii. You know what? Vaneshamba na Drumas Media, not Drumas. Yaneza Drumas Media. Kana usati waona Drumas Media, usati watanga kuona vision but muZimbabwe. Ndiwawa. Vaneshamba. Uno wakaidentifa talent yokoma nawo. Vachiriza mabhanju. Varidza mabhanju magitara kunyanga. Vakawatora vakana Prophet Magaya vakatenga PAE system. Vakazouyawo kwandiri vakati Marisa anokumbirawo vakomana vaendere mberi nemusic. Ndikati aiwa ndotype nemusic yangu yandodai. Vakomana vachaenda kunorekodha nokulonja tirenge tichivasapota ende ndasapota maimbo vakati wandei ende handiregi kusapota futi. So vakomana ava vanofadza, vanogonesa muvasapote ndakumbira wangu. So kungoti unenge wangodzvinyiwavo ine hangu sipira vakomana ndorifarira iyi ine hangu ndovabudisira $500. Pamusoro mukoma Grigo ndiri kukumbirawo urendo zvakare. Tina vambofana vati izvoni ndikuzivisei kuti diski iri vari kuritenga $200. Isusuwo zvakare seDrumas Media tiri kutenga zvakare $200. Mashoko akawanda wakomana. Ukaona wakomana ndakamira nawo panapa Dani Modzedze. I think kubva uchifika mwana kacheche kudaika. Vanhu vese vakazokuzivawo pana unga. Wese vakazomukuziva pana unga. Indakabva nawe kure.
andifane kukunyepera ndakabva newe kure mwana wangu music yawakubata mwana wangu ndikushaya mashoko ekutaura ndauya saugadzirira mwana wangu but nyaya iripo ndeyekuti music wamwanaka ndikunyeperei muzimbabwe muno zvichokwadika ngatisimudzirei vakomana ngatisimudzirei vakomana vechidiki vari kusikwa pamusic ndo chokwadi chakanaka uyu mukomana kuzoti asvike paseji paari panapa ka takabva kure navakomana dani modzedzi unouya uchitora 100 US mangwana pamapanga unouya uchitora $100 mangwana neipo mangwana makuseni uya utora mari yemangwana anda mashoko akawanda andina zvekuta zvakawanda music unogona mukomana ndashaya zvekutaura mwana ramba wakadaro simudzira nyanga simudzira hwesa Dr. Marisa varipo Isa neshamba varipo towaziva from the word go Dr. Marisa mukona wakomana mdaraka wanosvika palevho ramachesi wanogonesa wakomana ngatiwasimudzirei chero 50 cents chero dhora rinoshanda kwavari wakomana tikaramba takabatana mudharaka toenda kure newakomana ndatenda zvangu. Thank you so much. Aiwa, ngatiseme maoko. Aiwa, tinotenda zvedu Dr. Marisa na mkoma Andrew Neshamba. Tinokutendai vachienda zvavo kunogara zvavo pakanaka. Paita vamwe varipo. Mukoma mbofana wapo hata aiwa inine yangu airare kusemko dose mchairo yamba yauya $200 maoko ya Dr. Marisa mabva matoiona yabva yabuda nayo mukoma mbofana anzouya pa stage mukoma mbofana granite urima anogadzira matomstone vakomanaka matomstone akagadzira anoita soti munhu achamuka zvokwadi saka vanoda matomstone ka this is the man to see urunoyo ndangoti aiwa mukoma mufana regai nomutendei ndangoti takufonerai hamuna zuva namba yangu hamuna davira saka thank you very much for supporting me. Let's go and support you. Wengoda Granites ndo mkoma mbofana kana muchiziva dombo ra baba Dembo Leonard Dembo ndo vakarigadzira dombo iroro rine gitare riya naika. Thank you so much. Ndinokutenda yana baba vangu naika parizino regai tikoti kune vari kunzwa kudawo maCDs pane vakomana vachapinda mamuri imomo vachikupayo maCDs munongobvisawo yami nayo kusapota local talent redu naika kuitira kuti music irambe ichienda mberi naika kuitira kuti pavanoda kurekodha munoziva kurekodha kunorwadza haisi nyore kuti munhu azopinda mustudio aende kunorekodha saka sapoti yenyu iyoyo tinoida kuti basa rirambe richienda mberi. Alright, ndinotenda zvangu anateto achienda zvangu maoko ndinosiva munogara nesunguva dzose baba ndinosiva munotirwira kuvavengi haiwa ndinotenda haiwa ndinotenda ndati ndikufonere aiheruki wasorongoro amboti ndikufonere naiparavo wasorongoro zvavaindirongera iwe heruki wasorongoro rasaromuka iwe rasaromuka iwe rasaromuka marwariro enyama sani yekuparongoro kutoti rasaromuka
orasaromuka, orasaromuka, orasaromuka. Ishe wangu, ndotenda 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 orasaromuka, yerasaromuka, rasaromuka, yerasaromuka, orasaromuka, yerasaromuka, orasaromuka, yerasaromuka. Babandi no siva monokara nesuva zose. Babandi no siva monotirwira kuwa vengi. Babandi no siva monotirwira kuwa vengi. Nyamunyanga bamba ne pamukata wemukuri. Baba no chengeta sema suwa esa semana. Baba muno chengeta sema suwa esa semana. Baba muno chengeta sema suwa esa semana. Aywa dinotenda, dinotenda, dinotenda. Baba dinotenda, dinotenda, dinotenda. Trakungotenda Mwari nealbum irori. Zvakanaka, tinokudai mukaona vaimbi vachiuya kuzonai tine chifarira kuti tiri kuwanda handitika. Saka tinokutendai nekutsigira mukomana chingorambai muchimutsigira. Tano wangu nepfuma yangu Baba zvirimo muimba yaMwari, angave murume akanaka arimo muimba yaMwari, kungave kutsvaka basa unokuwana urimo muimba yaMwari. Utano wangu nepfuma yangu Baba zvirimo muimba yaMwari, angave murume akanaka arimo muimba yaMwari, kungave kutsvaka basa unokuwana urimo muimba yaMwari, kungave kutsvaka basa unokuwana urimo muimba yaMwari. Utano wangu nepfuma yangu Baba zvirimo muimba yaMwari, utano wangu nepfuma yangu Baba zvirimo muimba yaMwari, angave murume akanaka arimo muimba yaMwari, angave mukadzi asingarove mutima muimba yaMwari, angave murume asingarove mudzimai muimba yaMwari wangu ye Baba, ye Baba, ye Baba, ye Baba. It's a very, very deep way. Baba zvirimo muimba yaMwari, angave murume akanaka arimo muimba yaMwari, kungave kutsvaka basa unokuwana urimo muimba yaMwari. Utano hwangu nepfuma yangu Baba zvirimo muimba yaMwari. My soul, come on, let's celebrate. What makes you so wicked? Come on, come on, come on, my soul. There is no reason to this place. Come on, come on, come on, my soul. There is no reason to this place.
simukati n'amatembe wangu we wanetaneko simukati pembere mwe wangu we wanetaneko hani chakariko kunzeka mushaha wawe pochaye hani chakariko kunzeka mushaha wawe po makaitana inoki nikopanda kumbira okufamba kwa makaitana inoki nikopanda kumbira doka nimire doka baba doka sukaniwe doka baba doka nomira saiko doka baba doka sukaniwe doka baba nimire mumutima kora harura kumira inini doka baba yambuke rwisima karwe harura kurira inini ndekaba ikwire mu mutima karwe harura kurira inini ndekaba doka nimire doka baba doka skwenye doka baba doka domira seiko doka baba doka skwenye doka baba yambuke rwisima karwe harura kurira inini doka baba yambuke Oh,